Jambo, karibu. Muri say, how are you wherever you are watching from? So guys, we are here to tell you that musiwa 29 June, Roy Ino Solar Tech inenge iri kuChiredzi guys panamba 57 SME Center opposite N Richards ndo panenge pairi papo ichivhura ichilonja new shop in kuChiredzi guys. Chiredzi yawanirwa nyasha isolar company inonyatsounza magetsi kumusha kana mutauni, magetsi asina kuti inguvai kana kuti load shedding, asina kukatwa, ane mapackages akasiyana. So kuChiredzi vanenge varimo musiwa 29 June apo pavanenge vachivhura new shop imomo pachitwa zvakasiyana, isort of road show. Panenge paine macomedians akasiyana nevaimbi vakasiyana apo panenge pachiwiniswa mibairo yakasiyana. So you need to know zvizhinji about Roy Ino because ichange ichibvunza zvekare questions akasiyana. Ichange ichibvunza kuti tine mamwe mabranches kupi. So akakubvunza mubvunzo iwoyo, ine mamwe mabranches kuHarare, ine mabranches kuMount Darwin, ine mabranches kuRungwe Karoi. So guys, you really need to be there. Handeitese kuChiredzi, vanhu vese vari muChiredzi handeitese panamba 57, pashop number 57 SME Center opposite N Richards. Guys, Ngatisanganei ipapo panenge pachifarwa pachiwiniswa masolar, mabatteries, inverters, t-shirts nezvimwe zvakasiyana. And also follow their Facebook page. Roy Ino Solar Company ndo yakaitisira masola patakaenda kumusha paya nanhasi. Vabereki vachiri kushandisa magetsi, havachemi moto, havachemi zvakasiyana. Zvose zvinoda magetsi zviri kushanda kona iwo wagutisa zvewakudrova. So guys, make sure kuti musiwa 29 June mabata date takananga panamba 57 kuChiredzi. Tinosangana ipapo tichifara ipapo nevakomana veRoy Ino, vakomana nevasikana veRoy Ino ndevechidiki vanobata basa kwete zvekutamba. Vamwe zvekare vasingakwanisi kusvika kuChiredzi, endai pashop pavo muHarare, munokwanisa kusvika ipapo, motokwanisa kunosvika ipapo mondobatsirwa. Vanokuti chero wabva nezibhazi, chero wabva uchida usina mari transport yekudzokereza, unosvika ipapo zodasiwa masola, votokutora nemotokari dzavo modzokera kumba kwenyu. Hazvinei kuti ndekupi, as long muri muZimbabwe vosvika unokuisira masola padeni. Ndoti chimukadzi wangu so guys, Ngatisanganei kuChiredzi musiwa 29 June.